Mufaro wedu kuva nemi pano pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chatinoti isusu kuva amai ibasa rinozova basa rakapetwa kana mai vachichengeta mwana ane urema. Tichitarisa matambudziko avanosangana nawo uyewo kupemberera hushingi, humare, hugamba hunana mai ava nekuti basa ravanoita harisi nyore. Asi uno tiri kuEpworth uko kwataona gogo Nelia Masendeke vari kuchengeta muzukuru ane 28 years uyo wavari kuitira zvese. Gogo, urwere huri pana rutendo wakatanga achizvarwa here kuti zvinhu zvakazouya? Urwere hwarutendo hwakatanga kuti tizoziva kuti rutendo akakanganisika. Anga ane 6 months akagara pasi. Mai vati vandisiyira mwana uyu ndini ndakamurera kubva aine 2 weeks. Ndichisara naye mai vacho vaenda kubasa. Ndaisara nemwana uyu ndichimurera ndini. Saka ane 6 months ndopaakatanga kuita se kungochema. Kungochema kusvikira tamhanya tomboenda kunaya vanoti tinorapa nhova, tichienda kupi tichienda kusvika tatazoona kuti urwere hwemwana uyu hausiwo izvozvo zvatiri kuita izvi, mwana ngaaende kuchipatara. Saka mai vacho taigara navo pano. Saka mwana akazotaura kuenda kuchipatara nekuti kuzvarwa kwakaitwa rutendo baba vacho vakatiza. Tovazivi izvozvo vakatiza. Saka vatiza kudaro mai vakasara vachisungunuka mwana uyu evega mumba. Saka ndonzwa nevakazoona vanzi vakatora reza yakanga iri pawindo paive uyaive usiku, pakati peusiku ndobva vatora reza yandokucheka guvhu riya harina kugonekwa kuita se kusungwa zvakanaka. Guvhu remwana rakanga rakaita zinyekenyeke. Saka pavakazouya pano ndobva tazviona kuti mwana haana kusunga guvhu. Kwakumhanya kukiriniki ndokunosunga guvhu. Asi ranga raane 5 days. Nokuti baba vacho anonzi vaive nemunin'ina wavo achivatsvaga akavashaya. Azouya ndiye nemwana pano ndobva tangomugamuchira. Kwakuzoona kuti guvhu harina. Anga asununguka ega mumba. Akasungunuka ega mumba. Apo mwana wechidika, mwana wekutanga. Ega ndowechitu. Ndowechitu. Mumwe akashaya. Saka mukomana akashaya. Pane mumwe wechitiri musikana. Saka asungunuka ega ndomba angochekawo ega. Ndomba aputirawo mwana ega. Ndokuita zvaaigwanisa zvaaizwawo zvokucheka kwacho. Saka tazoenda kukiriniki takazobvunza mwana akapindwa nemhepo. Ndozvavakataura ndozvakakanganisa here kuti mwana asvike zvaari nhasi? Ndobva mwana waye azorwara manje aane 6 months. Kwakuzoenda naye kuParenyatwa mai vacho. Vakagara muParenyatwa mwedzi ne6 months. Vari muParenyatwa. Mwana waye akasunga makumbo mudenga, musoro pasi. Ndopaakatanga kugwinya. Chaigwinya ruoko, munwe waida. Saka isi asingazivi kuti chii. Saka zvakangozoitikawo zveminano yaMwari. Ndobva ndangonziwo nemwe munhu gogo, mhanyai kuchipatara. Mune muzukuru ari kuchipatara kaini? Ndikati tungangotaura vanhu vechipostori vaya. Akangosvikomira parodha. Zvikanzi gogo uyai kunobva ndaenda. Zvikanzi mune muzukuru ari kuchipatara. Ndikati zvikanzi kwasara 5 days kana kuti 25 minutes. Ndikazobuda ndikanoona mai vacho ndikadzoka. Tamirira nguva dzokupinda. Patakamirira nguva dzokupinda takasvikopinda tikaona mwana akuchonorwa. Ndizvo ndaenda nazvo. Ndobvati akuchemera chikafu. Saka ndakazononzi nemanesi, tengai mabhanana gogo. Vanotenga mabhanana 4. Akadyisa akapedza amishwa. Saka anga achiri mudiki. Apedza kudya ndobva agara muchipatara mwe. 5 days dzakarehwa dziya ndobva dzasvika ndobva mwana aburitswa kuuya kumukumba. Zvichai makatoona kuti makabatsirika nemunhu nemupostori kaya akauya akakuudzai.
iye zvinezvi gogo toda kuona kuti musikana ari kurarama sei, ndezvipi zvekuti munoti imimi nezera rake iri ndichiri kumuitira zvinhu zvekuti ndaisafanira kunge ndichiri kumuitira. Ipapo ndo paakundiomera manje, ipapo pandigozhera neeji yangu ndane 75 years, kuti ndimusudze, kuti ndimugezese, kuti izvo zvimakumbo aya anga akazvimba achirwadza, asi ndinotongotiraya kuti ndoita sei. Vana vandiinawo pano vakomana, saka Rutendo anotoda rubatsiro, anoda kugezeswa, anoda kupuwa chikafu, ndinomupaka dzimwe nguva. Munoda kumupaka? Anotadza kudya dzimwe nguva. Epilepsy ikamubata anogona zvokuti ndakutoshaya kutozwisisa. Kana ndichienda kuchipatara ndinototsvaga chimotikari zvamamuchitaura zviyezvo, ndotoikumbira dhiraivha uya unondisiya kuHarare hospitari, asi zvino ndiri kushaya mari yekuti ndiende naye kozi svondo rino akagwinya zvakanyanyisa. Mai vaRutendo vari kupi? Vakashaya. Mai vaRutendo vakashaya 2002. Iye anga ine makore mangani ipapo? Ndakamusirwa aine 5 years. Ndini ndakatomurera, ndini ndotori mai vake, saka munoona ndichishingirira kudai. Ndakamurera aine 5 years asiwa namai vake. Ndikatanga kutsvaga statement yekuvhara kwake pavakanga vari kuchipatara, ndikarishaya kadhi racho, ndikaenda kuCRU. CRU ndokwandakazonopuwa information yekuti ndigone kumuchengeta. Ivo vakakutsanangurirai kuti chii chiri pana Rutendo? Rutendo ane epilepsy. Rutendo akastroke. Saka kana vachitaura chirwere chacho vati vanoti CP. Vakati ane CP. Ane CP. Saka zvaane CP ndoino zvese zvinobva zvadii zvakanganisika. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo naGogo Masendeke? Matambudziko andisangana nawo mishonga yaRutendo. Pane hwani unotondinetsa wandisingawani zvachose, wandisingawani futi mari yekuutenga. Mumwe ndinombomwana asi ndinoushaya. Asi ndo matambudziko akana Rutendo. Kumugezesa ndini ndomugezesa, kumudyisa saizvozvo achidya ndini ndomudyisa. Zvese mapedzi zvacho iwaizvo anonyanya kundinetsa. Dzimweni dzenguva ndini chabata nemaoko, ndoshaya kuti ndotangira pavo ndozotsvaga zvijira zvinozojira maziya zvinozoda kuwachwa pana Rutendo. Rutendo handikwanise kufamba inini kana pasina mumwe munhu ari pano wekuti anogona kusara naye. Kana kunhama handiendi, kuchechi izvozvo handisi kuenda nokuda kuti handinawo kumusiyira. Anogwinya zvakanyanya Rutendo. Paakachekwa nereza ndikuziva kuti mai vake vakacheka nereza yanga iri raiti here nguva idzodzo, nokuti zvandiri kuzoona paari hazvichandifadza pana Rutendo. Ndakusangana nezvese zvizvo kuti izvozvo ndinogonzwa kutya kuti ndinonja mwana uyu ndicharamuraramisawo sei neurwere huri kukwira, zvirwere zvacho zviri kuwanda paari. Kutaura dzimwe dzenguva Rutendo anotadza. Izvozvo mukadai matosvika haakwanisi kutaura kuti munzwe kuti ari kuti chii, ari kudei. Chikafu Rutendo izvinezvi ari kutosarudza kuti ukamupa chimwe anenge achingorutsa, anozviitira
weti muriwo muri kana asina kuzviitira anongo everyday haakwanise kumuka anenge achingodona ndiye chingomusumudza ndombodonawo rimwe zuva zvakanyanya kundirwadza akadona kuseni kuma9 handi kuteereti kwangu makona pane zvikabako takaswera takaviridzana ndiri pasi iye ari pamusoro. Madona mese? Tadona tese. Ndatadza kumuka kuti ndimusaidzire ndatadza. Kusvikira ndazowana kamukomana kaya kasvika kuma12. Pachibva kuchikoro? Chibva kuchikoro. Ndiye akazosvika ndibisa rutendo pamusoro pangu. Apa aida kuenda mutoireti kunoita tsvina. Azviitira. Hapasina chakanaka ipapo pese. Ini ndazarawo. Mukomana wedu akatozvika kuti ndimubise hembe ndimupfekedze rutendo. Dzimwe dzenguva ndinotadza ruoko rwake rwakasitoroka urwu. Akasitoroka right side. Saka haakwanisa kupfeka hembe ega. Haakwanise kuti azoita kana chimwe chinhu kana zvadaro. Saka zvese ndindoenda angozviita. Dzimweni dzenguva ndinozama kutaura kuti kuchema ndochema. Asi ndozozvidzika musase munhu mukuru kuti zvino kana ndachema ndakutodedza Satani rigai ndingoshinga. Ndoshinga. Vana kamukomana kaonerera zvese hapana chaachataurirwa. Nekuti mimi munenge matadza kuchiona kuti ndobatsira rutendo. Dzimweni dzenguva apo panomugezesera apo pfungwa dzinomborasikaka. Anogona kutouya akadaro asina kupfeka. Apa pane tukomana twamaona. Vakomana ava vazukuru futi venyu? Vazukuru vevana vazukuru. Imimi hamuna kana vamwe here vehukama kana kuti vavakidzani kana vamwe vanomboyazwa kubatsiridzai? Vana vangu ndovanotondibatsira. Vehukama hapana. Kana hama dzababa vepano dzakamba dzatobhana kusvika pano havatosviki. Nenyaya ndikana ndikarega kuenda kunhamu kumusha ndashaya kusira rutendo ndinonzi havadi kuenda kupi, havadi kuuya kunhamu. Kana munhu akarwara ndikasaenda kuchipatara kunomuona zvinonzi havadi kuuya, vari kudada. Saka zvese izvozvo zvinenge zvakangonditurikidza kundimanikidza. Ndiri kumanikidzika kwakanyanya pano pandiri. Izvi hausiwo muviri wangu. Ndingaa ndiri munhu akatosimba. Asi ndiri kutoona kuti ndiri kudi ndikupera handirari usiku. Dzimweni dzenguva ndorara ndakagara. Saka ndakazopuwa tukomana kuti ndorara ndakagara. Akadonha usiku ndotomutsa tukomana iri pamwe ane azviitira ondibatsira kumusumisa. Haakwanisa kugara pachemba. Izvozvo zvaaripa papo. Kana kuti abuda aende kutoireti uko haakwanisi. Totoitawo kudai okuhen'a. Dzimweni dzenguva akagona kunyanya nemadziyo. Akaenda ikoko ukasatarisa anodonha. Kudonha ndokuri kunyanya pana rutendo zvokuti ndokusha kuti chii chiri kuitika. Ingava nyaya here yaya mataura kuti mune mapiritsi amuri kushaya anofanira kunge achinwa. Ndizvo zvimwe zvingaita here zvinge zviri kukonzeresa kuti aramba achidonha? Mapiritsi ndikawana iwayo ndinotenga, anodhura. Anonzi Harpeld. Kabhu anenge ainayo. Ane mamwe futi aanonwa. Saka mapiritsi aanonwa akawandisa. Zvaakawandisa haadyi. Kudya kwacho kunonetsa. Ndinotoitawo kutomanikidza dzimweni dzenguva ndotobata kashamu kuti ndaakukurova. Asi hapana zvandinenge chingoita. Ndotozoita zvokubata chishaya kuti tongopinda tuchikafu tushoma shoma kuti andiwane kumupa mapiritsi. Mapiritsi ndinotashaya. Izvozvi Harpeld hamuna. Ndikutoshaya ndotangira pai. Dzimweni dzenguva dzacho mari yacho ndisina zvachose. Ndikapuhwa mari nemunhu handitoidyi. Kozi ndinotya ndikaidya mari. Akarwarisa kana usiku. Akarwarisa ndisina mapiritsi. Ndinobatsirwa nani. Handina mwana ari padhuze kuti chavanongogona kungondipa kamari kekuti ndidye. Asi yekuti nditenge mushonga ndiite zvipi hapana. Haisi kuwanika mari iyoyo. Handine chisungirira iyoyo. Ndotombofa nenzara kana kutogara nenzara. Asi mapiritsi akaanonwa anoda futi chikafu chakawanda. Munoziva epilepsy zvainoita.
kana akuchidya anoita chikafu chakawanda, kana akuita tsvina anoti ngachazadza chi5 lita ichi tsvina zviri zveweti handichatava kurutsa anoburika zigara rwari kuti anenge achazadza futi chigaba ichi. Saka izvozvo kondisheni iyo andikuziva kuti chii chiri kumboitika. Mapiritsi ndinoenda ndinotomonita, mukapinda handimapinda mubedroom mangu maona mune chipepa chine cheredhi chakanyorwa mapiritsi iwayo, ndinoenda awasiya munhu anenge abvumawo kundibatsira ndonyora pachipepa kuti agosidi azosara achimupa mapiritsi. Mapiritsi acho anoda kusiyaniswa kumupa kwacho nekuti akawanda, ndikara kuti ndo ari kuita kuti anyanye kugwinya zvaakuita here handitazivi, asi chikafu chinotodiwa chakawanda. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndezvipi zvatinokwanisa kubatsira nazvo gogo ava pamatambudziko avari kusangana nawo? Chekutanga mapiritsi, chechipiri chekudya, kuti epilepsy inoita kuti munhu adye nekuti mapiritsi anomwa akawanda. Chechitatu zvekufuga, ndaendawana kana chimetrisi nekuti kuti arare pamubhedha anonge achidonha chimetrisi unomwarira nemagumbezi acho. Chechina zvekupfeka, zvekupfeka zviya zvekuti kana wausiku ndomupfekedza zvimalapweni izvi zvinoraswa izvi zvimadhaipazi. Kozotizve mapedzi. Pamapedzi pane nyaya, tinoda mapedzi nekuti ndibatsirike pana rutendo. Iyo kana nguva yake yasvika iyo munomuchengetedza sei? Anoita sei? Munomupfekedzei? Dzimweni dzenguva anotaura kuti gogonda saka ndoti rega nditsvage mapedzi. Kupfeka pedzi racho haanyatsokwanisi kupfeka ega, ndinotomubatsira kuti zviite. Ndoisa mabhurugwa. Mabhurugwa acho handinendisina, mabhurugwa ari kutondinetsa. Handisi kumbawana mabhurugwa nekuti ukaritenga akaira angoitira weti nezvese izvozvo haritani kubvaruka. Ndobva rakasika kubvaruka. Nemaskin tight acho anokakata, handiti ruoko runoshanda rumwe chete. Saka anokakata zvomba zvasvika kudumbu, hazvitani kudi kudhamba. Hembe dzacho hadzitani kubvaruka, dziri kubvaruka hembe. Ndanda zvekufambisa zvakareruka zvokuti aina ndikuona zvimapushi zviri apa izvo, ndozvandinotombotsvaga kuti awane chekufambisa. Bhutsu haachadzikwanisa, anodziti mapambusi here, ndo bhutsu dzaanokwanisa kufamba nadzo. Zvekudya ndingangoti zvese zvazvo mwana wangu, zvekudya zvinonzi chinhu chinodyiwa kuti ndigone kudi kumupa kuti anwe mapiritsi. Nokuti ndikati ndisarudze kuti chakati nechakati, munongoziva chikafu inodyiwa nevana vakaremara kudai, anoda porridge. Nokuti kuseni kuya ndisanda pandinomuka ndokurudza kumupa porridge yavo onwa mapiritsi. Zvese izvozvo zvinenge zvichidiwa kuna rutendo. Kana arwara ave agwinya, anotemwa, anorwadziwa nemiri. Kusituruka kuya kwaakaita anonge akurwadziwa nesituruka iya zvakanyanya.
Saka Rutendo ane zvakawanda zvanoda kubatsirwa nazvo. Nokuti dzimweni dzenguva ndinotochema kuti nhai Mwari, mugova makandipa uyu wakaoma, handisi kuukwanisa kuti ndiutakure. Ndakungodawo imi kuti mundibatsire. Saka zvese zvacho, zvese zvinhu zvamunofunga kuti munhu angabatsirwe sei, zviri kudiwa pana Rutendo. Iye zvinezvi mataura kuti mai vaRutendo vakashayika, baba vakanga vatiza. Havana kuzombobvira vabudikirawo here kana kuti imi hamuna kuzombonzwa kuti vari kupi kuti muende munoti honai mwana uyu? Mwana akatanga kuchema kuti ndikuda baba, ndikuda gogo. Ndikatora mwana pano, ndanzwa kuti munofamba makadai kunonzi kumarondera kumusha kwake kunoitwa kwamasomero kwakanadhosani. Ndikanosvika ikoko paive nambuya nabamunini nevamwana baba munini vakawanda nana mainini, asi baba vacho papasina. Baba vacho vakanzi vane 20 years vakachonera kupi kuJoni, havadzoki kuno kumusha hatitombo vaziya, havana kana chavanogonda kuita nesu pano, kana foni dzavo hatina. Ndikati ko zvino ndoita sei ndauya nemwana uyu? Mwana ari kuchema kuti baba, ndoda kuona baba wangu, ndoda kuona mbuya wangu. Mbuya muripo kana ndimi mbuya? Mwana wacho ndiye ipo. Mbuya havana kugashira mwana. Mbuya vakaramba vakadai, vakagumbata, vakangomutaisa. Baba munini wani mumba mambuya hatina kupinda. Havana kumupa kana mvura kana chekudya. Mvura chaiye kumwa havana. Takadzoka takadaro. Apa ndahaya mota yekuti ndiende ikoko. Takangodzoka takadaro. Pasina kana chavamupa iye kuti mvura yekuti anwi zvake bedzi kuti mwana asvika pano uyu. Mbuya vacho vaidzamba-dzamba. Ndinenge ndinomuziya. Vainini ndovakati mbuya mwana munomuziya. Mai vake vakasvika pano vaine pamiri. Mai vakadzokera vakanozvara mwana uyu, mukaudzwa imi kuti kwazvarwa mwana musikana, kwazvarwa mwana musikana. Imimi mai vemwana vakauya nemwana kuzokuratidzai pano, asi mwana akanga aremara. Pavakaenda nemwana uyu atobuda muchipatara. Ndobva hanzi nevechechi yavainamata vemuya, endai nemwana kupi musha kwake, ndobva vaenda naye. Mwana akanga atoremara akuto. Saka nanhasi mwana uyu haana kugamuchirika mumusha mababa. Ivo baba vacho nanhasi hamutomboziva kuti vari. Baba vacho vakangonyarara. Tikutomboedza kuti tivakonda kuti pane mukomana watakasvikaona kumusha ikoko anonzi akasiiwawo baba vacho. Baba vacho vanongosiya vana ari mudiki. Ari kuti aitotaura kuti baba vacho handivazivi. Asi inisisu wangu ndinodi ndiri kuvagamuchira, asi takangofanana. Handino vanondibatsira, baba havana kana rubatsiro rwavanotibatsira naro. Saka baba vacho hapana. Mune here kwamunombosangana nevamwe mambotora nyaya yekuCRU? Ikoko mungati here zvakakubatsiraiwo kugamuchira dambudziko riri pamusukuru? Hongu, zvakandibatsira kuCRU, kwakandibatsiridza chaizvo. Hapana hospitari yandisina kuenda kana kumakanselingi nokuti ndaichema vaindiendesa. Because mai mwana vanga vafaka, saka ndaichema kuti ndinozvikwanisa here, vakandiendesa kumakanselingi parenyatwa kwese kupi, kana EEG akanotorwa kupi parenyatwa. Ndini ndaifamba nemwana, zvese ndini ndakafamba nemwana ndichienda naye. Ndaisvikogara mpaka iyo ndombochema, ndaifamba ndakamubereka. Bhutsu ndakambokumbira rubatsiro rwebhutsu ndikaiwana, yekuti gumbo rakanga rakatarisa kumusana, saka anga asingakwanisa kudi kufamba. Ndaitobereka kugara anga asingagoni, kana kutaura anga asingakwanisi. Ndakabatsirwa kuCRU zvese izvozvo. Ndakabatsirwa kuCRU, ndo vakandibatsira kuti mwana uyu agone kuita izvozvo zvaakuita izvo. Vachindiudza achiitiswa maexercise, kana kuno kune senda ndinoenda naye maexercise ikoko. Asi mazuva ano necondition yainayo handisi kuenda naye, ndakungofamba nebhuku ngebenzi. Bhuku ndoranda kufamba naro ndonopa manesi nemadhokota kuti vanike. Zvino dzimweni dzenguva madhokota kuCRU vanoramba kuHarare hospital, vanenge vachida kuona mwana wacho. Saizvozvo pari kuzi ari kudiwa iyi, asi mari yekuti ndiende naye handina.
kumutakura kuti ndibve naye panoti ndiende naye ikoko nokuti iye ndiye anenge achidiwa nokuti akanzi aakuda kuonekwa nani naspecialist aakunyanya kudi kugwina saka specialist wacho ndoda watoenda naye saka ndotohaya mota kana ndachiwana mari yacho handina. Tinokutendai kuva nesu paTwice eMother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.